Greetings, good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting and interesting content uploaded. Muruza timu rangu zvakanakira kabhero ako zvakanoita manje. Ndeke kuti pandinongonzi upload video unomva watoisirwa ka notification kunzi mukomana akanda video. Wotoona kuti video rechiwo mvoita sei wamanya kunoona, so ndo zvakanakira ka notification bell. So no subscriber warova ka notification bell wano kati on all notifications waonenge watonaka kana wadaro. So kana uchangotanga kusvika panapa muzvara nhasi chingoita zvandataura izvozvo, kana wagara uri mugaro wepanapa ndodata sei dangokutenda dakupa sando nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Saka nyaya yandava nayo zvamanje manje inyaya yaadvocate Nelson Chamisa. Finally nezuro advocate vakazobudikira, vane utano, vari healthy, vakasimba, vakaenda vakanoona mukoma Lenmo why is it ndechidangotaura Lenmo pese pese, vakaenda vakanoona mukoma Job Scala. Vakanoona mukoma Job Scala vakasimbisana. The meeting was behind closed doors. Hapana neinformation yakakwana zvamanje manje because tisikuziva kuti zviri kufamba sei. But anyway, nyaya ndava nayo zvangu panapa vakazobatwawo neVOA vakapiwa ka-interview kavaitaurawo nezveramangwana renyika kuti zvakamira sei. But pane mashoko avakataura zvikanzi tiri kurwa chii, hatifaniri kurwa hondo yezvibhakera, tikufanira kurwa hondo yepfungwa, hondo yeuchenjeri, hondo yemazano, ndo hondo dzatofanira kurwa idzodzo. Saka ndikaramba ndichihumana panapa, vamwe venyu munema kuti olatanga kutaura zvaasingazivi nyaya dzekunyeba. Regadza tijambire muclipi racho iroro tivanzwe advocate vachiita sei vachitaura kuti how far is too far. Let's go. Notenda hapana kuraswa, hapana kurasika. Chiripo ndechekuti mukaona ukachinja magia inoimbwa kuya kuSouth Africa, tachinja magia azvirevi kuti tadzokera kumashure, takungoenda apa vanga vabvunzwa unzi hamusi marasika here apa, chii chiri kumbonyatsoitika nekuti vanhu vari kuchema. So he was just giving feedback kuti vakudzati aiwa maya hapana kurasika, hapana kuipa, tachinja magiya. Zvireva kuti kuchinja magiya tichaenda forward in faith baba. asi regai nditi zvidzidzo zvikuru zvandawana ndezvokuti kazhinji kana muri matongerwo enyika sirai peukama. Hapafani kuva neruvengo, hapafani kuva nekuvavana. Tinofana kuva vanhu vanowadzana, vanodanana, vanofarirana, vanonzwirana mwoyo, vanopanana mazano. Chechipiri kuzivawo kuti tifambe tikange tina Mwari wedu. Kana uchida Mwari unoda vanhu vaMwari, haugoni kutungamira vanhu vaMwari usingazive Mwari wacho. Saka kutsvaga ukama kana uri mutungamiriri naJehovha chinhu chakanaka. Tinonzwa vamwe vanosvikochema vachirwadziwa sei achikotipa mavhesi chombo chinodarika kana magrenade, nokuti mavhesi ndo anova. Okay, right. One of the people arutaurwa ari kuchema nenyaya yemavhesi is Hopo Ching'ono. Hopo Ching'ono anogara achitaura kuti Chamisa ari kutiregerera. Most of the time arongoswera ari paTwitter achikanda maBible verses. So he's one of the people ari kuadreswa ipapapa kuti aiwa mavhesi chitori chombo chakakosha ende chombo chakakura kupfuura magrenade. Saka mukoma Ching'ono ndofunga mazvinzwawo kuti aiwa musanyanya panyaya yemavhesi. Plani itoripo. Munhu akavakwa nevhesi. Pakutanga rakanga riri shoko, munhu ishoko. Saka shoko rakakosha kuti risumudze nekuvandudza munhu. Vasingazivi vachadzidzawo, nokuti Mwari vanoda kuti tiyanane navo, tizive kuti nyika ndeyaMwari, upenyu ndewaMwari. Saka tofana kugadzirisa ipapo vanhu vazive. Vamwe vati makaita mademonstrations aiwa munourayisa vanhu. Anofandisi ndinourayisa vanhu ndinotungamira. Mutungamira akanaka, mufudzi wehwai akanaka, anorwarirwa mwoyo, anorwadziwa mwoyo nehwai dzese dzaanofudza. Mutungamira anofana kuva nekuverenga hwai dzake kuti dziyambuke dzose, kwete kuti ndoda kutarisa kuti ndaurayisa ingani kuti ndigoonekwa kuti ndine mangoromera ezvibhakera. Zvezvibhakera zvakapera.
chakudikwa kwaane zvibhakera zvepfungwa, zvibhakera zvema zano, ndo zvatinga kuti zvinge zviri right. Nyaya yavari kutaura manje advocate apa pavari kutaura zvibhakera zvepfungwa nezvibhakera zvema zano, vari kutaura kuti ivo patime yakasungwa job scala paakapinda mujeri, vanhu vakati ngatiite mademonstrations, ngatidai so, ngatiitei noise, tidai kuti aite sei abude, ende havana kuda kuita izvozvo. Vakaziva kuti the moment yavaingoita izvozvo vaimva vasungwa, vomva vakandwa futi mukati. Saka mutactic iwo wanga wakatocalculata kudhara, vakatoonera kuti tikadai so tinoita sei tinonyura. That's why muri kuona kuti mukomana job scala paakabuda akati pavanhu ivava vari kuitirana noise ava hapana kana akambocontributa towards kubuda kwangu, but takaona maphotos aadvocate Nelson Chamisa vachienda kuchikurubhi vachirambidzwa kupinda, vakatoona kuti nyaya dzacho dzimahwani. Tikaonawo maphotos chikafu chichienda kudheni kwemukomana, saka vanhu manje vaungofungira kuti jobo mahwani. But anyway, haisi nyaya yajobo, ndangoti tingoclarify ipapo kuti sei zviri kunzi hondo zvibhakera zvepfungwa nezvibhakera tisingaite zvibhakera zviri physical anditi. Saka ndo mutactic uri kutaurwa apa naadvocate. Tichidanana sevanhu pamwe chete, zvanza zvinogezana, hakuna anofana kuti asiyiwe, tiri gumbo rimwe chete, ibvi nemupimbira, kwete kuitirana nharo kuti ndiani anofana kuita chitsitsino, ndiani anofana kuita ibvi. Umwe noumwe ari paari ipapo, gumbo rinotofamba, nemakumbo agoni kufamba pamwe chete, kamwe chete, rimwe rinotoenda pamberi, rimwewo rotsikawo patsika remberi potsika reshure. Kuronga kwaMwari ndo zvimwe zvidzidzo zvinoda kuti zviitwe munyika yedu, tisavengane nematongerwo enyika. Hapana mupfupi, hapana murefu, hapana mubvandiripo, tiri vana vamunhu mumwe chete, vana vanyamunhu, kudanana ndokuvakana. Ichasvika here kuKenani? Vanhu vari kubvunza tichasvika rini kuKenani? Kenani iri pedyo. Uyu ndo mubvunzo wanga ndakatomirirawo ndichida kutonzwa kuti how far pamubvunzo kuti zvakamira sei, zviri kufamba sei. Wamba wabvunzwa hanzi tichasvika here muKenani, tichasvika here kumaguta, tichasvika here kutapi. Rega tizwe kuti advocate vari kuti shiya pakashata boys tangu. Kana usina mhino dzeKenani haunzi munhu wayo. Kana usina maziso eKenani unogona kutorwa zvokuti unonge usingachazivi kuti wapedyo. Kenani iri padyo. Vanhu ngavatarise chete kune ari kumberi, anotungamirira foros ndiyo inotariswa kana mombe isingadi kubhiridha. Kana kuti pari pamuchato munotarisa anotungamirira masteps, ndiye anoita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka haiwa, rwendo rwedu rwakanaka zvikuru, vanhu ngavafare. Tiri pedyo, 2023 ndo pakapera basa anokugadzira nyika. Wongo vanotaka ma-elections anofamba zvakanaka. Asi munyika inogadzirwa nyika, munyika inogadzirwa ramangwana renyika, takapedza. Kurava kuchangosara manifestation kuti nyika yedu igadzirwe. Muchaona zvichaitika parizvo. Right, muri kunzwa zviri kutaurwa apa, hanzi takatopedza kudhara kugadzira nyika. Zvichireva kuti pane plan itoripo, pane plan yakaiswa paside yavari kutoziva mutactic uri kuitika kumashure uko. Iwewe neni watisiri kuziva, ndosaka uri kuona tiri kucomplaina tichiita noise pasocial media, but plan hanzi itoripo. Ende kana usina mhino dzekunzwa, dzekunhuhwidza, kufemedza kuti maguta manake akuuya, unogona kungosiyiwa nechitima. Ndo zviri kuitika nema-MPs mamwe akadaiso asiri kusapota mukomana. Saka rekatinzwe advocate kumberi kuti vari kuti chii, but ndo mutactic wacho hanzi hairi game rakapera kudhara. Zvichireva kuti pane kaplani, but kaplani kacho ndo katoda kuziya takaita sei takaomerwa tese handiti. Saka rekatimubvunza kuti zvakamira sei. Ona anenge achingobuda ndichirekodha akomana. Zimbabwe yakutonaka. Hanzi muchatiudza rini gwara chairo ramuchatora nevanhu? Aiwa, gwara takatotaura, vanhu vari kuziya ndifariro dozvenyu kurupana. Vanhu munharaunda dzakasiyana tichinzwanana, tichigovana, tite gumano repfungwa, tite gumano remashoko nekuwerengedzana. Munoziva kuti kuturika denga ubatsirana. Saka totoda kunzwawo zvanza zvigeza, tobatsirana pamwe chete kuti tofamba sei senyika. Saka hai tiri kuenda munharaunda, tiri kuudza vanhu, asi mufaro uri munyika umu ndiri kuona vanhu vari kuziva zvinofana kuitwa uye kuti nyika inofana kufamba sei. Ndinoda kutenda ndanichiona paZanu-PF patrons nhasi vachiti
makorokota vachamisa. I was so surprised, but that's how it should be. Ndo zviri kuitika mazuva akusina politics dzefight, politics dzezvibhakera. Pane politics dzekuti tinofanira kunge tichiwirirana. Mukuona mukomana arikutoratidza kuti ashamisika nezvanga zvichiitika paZanu PF ningirikini page ravo vati makorokoto kuna advocate Nelson Chamisa nekuti ranga riri birthday ravo nezuro. Saka interview yakaitwa nezuro aritoshamisika. Ndo politics dzatota sei dzatiri kutoda kuti tiite sei tifambe nadzo dzakadaro. Ende ndo politics zvadzinofanira kuita, kwete politics dzekudamburana, politics dzekutukana, politics dzekurowana zvibhakera. Hakuna politics dzakadaro. Zvinhu zvachinja izvino zveta mu21st century. Rega tinzwe pamberi kuti vari kuti zvine ka politics mukati, but that's how we should be. Ndinokorokotedzawo vamunangagwa korokotedza pane zvichiko zvenyika. Upenyu chipo chaMwari, and we must not abuse upenyu. Hatifani kuda kutorerana upenyu kana kuomeserana muupenyu. Munotarisa kumarana, kusungana, kurovana, kutukana, zvinoitwa nemakudo. Kasi makudo hatorwi, tsoko hadzitorwi. Isu vanhu tinorwa, tinofanira kunge tiri kumberi tichiziva kuti tiri vanhu vana nyamudo. In final, President, I just want to check if you are comfortable. Notenda hapana kuraswa. Ndofunga mangozvinzwirawo mega. Ini ndikataura mune mizoti Ola anenge achiwedzerera, anenge achizotaura tunyaya tusiko, anenge achiita sei. But ndo mashoko ataurwa naadvocate. Hanzi hatifanira kuita hondo yezvibhakera, hatifanira kuita hondo yekurovana zvibhakera, yekuita sekukikana mabhutsu. Tofanira kuita zvibhakera zvekurodzana pfungwa, zvibhakera zvekuita hondo yemazano. Muri kunzwa nyaya dzacho. Saka ndo video ranga ndakuunzirai zvamanje manje.